Masquera say muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kugapa neno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingo garoka subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takubudisa inyaya ya siye Wicknell Chivayo avo vablessa Vharazipi pamwechete nema actors ano actor now my John pamwechete na chairman ndofunga murungaona pa picture iro va siye Wicknell Vapa Vharazipi 10,000 pamwechete na my John vapiwa zvakare 10,000 pamwechete na chairman vakapiwa 10,000 US dollars vapiwa mushure mekunge vakabudisa skit vachipraiza president Mnangagwa vachipraiza president Mnangagwa nekusapota kwavari kuita ma-artists muri Zimbabwe. Izvaitika mushure mekunge se Wicknell mazuva apfuura vakablessa chief wenje pamwechete na DJ masomera nemota pamwechete ne 50,000 yakapiwa chief wenje na yekunovaka imba pamwechete na ne 60,000 yakapiwa va DJ masomera yekunovaka imba muri Zimbabwe. Chingotaiwa se Wicknell ndavaramba vachiwedzerwa pavanapo ipapo tichingoti ndonyaya takuigirai zvara nasi tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.